Ndiwe. Makombe Smiza. Ndiwe. Then Stella Shepherd. Charamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya kudare unditsanangurire zviri kuitika pamuviri pangu. Nembowo dzako chitupa nemari yedare. Tinzwe Joan. Pekuwamba kusvika pekuguma pekutanga unonzi John Ngowera munogama here newana wangu ndiwanano vazukuru wangu vaisazukuru tsanangura sinzoni yako pamusoro titsanangura pekutanga ndakaona panguva pamukoma wangu pasimwa kabvunza akati a chiruwa akati a ndini ndiri kushongedza sekuru wangu ndikati a zvakanakai musi wa taurai mabona musi wa 26 September tanyarara takafamba kusvika musi wa 26 October kwakabva shaika futi muzukuru wangu tobva tanyarara mushure meizvizvo kwakabva kwafa mombe yake vandocherera vadzinzwa makuva tobva tanyarara tafamba pamberi ndandisiko mombe dzangu bva dzaenda bva dzinodya mugadheni make achibva andinyorera tsamba yekuti ndinoda kuripa andasitsamba kacho ndinako ndobva ndachiuya nditi nini ndiwabhadhare hawana kukwanisa kudaira murume akaramba akati aiwa ndikubhadharisei ndikati aiwa zvakanaka mudzimai aida kubhadhara mudzimai akapopota akati nini zvinhu zvandashanda eh, handisi hama yekwamakombe ende nini handisi hama yenyu saka dai makwanisa kuti nini vadini vandibhadhara asi kuti muti mimi hamusi kubhadhara nini toda kudii kubhadharwa nenyaya yekuti kushanda kudiridza kunodini kunorwadza ndikati aiwazve hachatati mimi manyora kuti munoda kubhadharwa chiregai ndiite sei ndikubhadharei ivo vakati isu hatisida kubhadhara mudzimai wakabudisa mashoko ekuti inini ndine mazidzi angu kuti munhu akandinetsa ndinotumira pamwana kana pamunhu mukuru anodini anobata asi ndakafunga kuti sozukuru ngoma wakutamba nini ndakatora mazuva anenge four kana ndandovaka bhani ndiri pamusoro pebhani chinhu chakandinetsa ndechekuti ndandakabatira chida kurufa maoko angu akatanga kuoma aoma maoko angu kwakauya zvishiri zvanga zviri zvinhu four ndikabvunza umwe wangu anga ndikati kuwaonei zvikanzi hapana ndikabva tanga kutsva ndikati handichakwanisi kutambanudza maoko angu zvikanzi usaita zvekuseka ba ndikati zvedi ndikati ndiburutsei ndidzike pasi pandanga ndiri kuburutswa ndichitsva wakati ko zvaunenge wakamirira wani wakata munyawiri ndikati ndo zvandiri kungoona ndadzika pasi handina chandakakwanisa kuziva kuti chava chachiita chakutora nzvimbo kubva ikoko kwandanga ndiri kubasa kuti ndisvike kumba handina kuziva kuti zvakafamba sei asi watauri wainge wachitaura nemudzimai waiti waitaura kuti Endesai zvinhu zvamakombe ndinoda kuti mundibhadhare inga ndakataura wani kuti ndine mazizari angu ndakuudzwa ndaakuziwa kuti ndo zviripo ndakarwara musi wesande mande chipiri ndo musi wakauya makombe makombe asvika pamba akasvika akandibvunza tauya kuzokuonai sekuru kuti muri sei nekubva mataura zvamanga muchitaura ndikati a ah, inini handina zvandiri kuziva kuti ndandichitaura kuti chii asi ini nayo zvinhu zvandiri ndiri nazvo hapana zvawakakwanisa kutaura wakabva wasumuka wachibva wadzokera wakauya nababa wari kumacheto kwa mazuva ari kumasikati radai riri musi wechipiri wakasvika ndakarara zvonda ndakarara baba wari kumacheto wakati ndauya newana wangu wanitaurira kuti wawapumha kuti muruwaroyi ndikati masoko eoba handiazivi asi zvava zvakadii baba kuti imi mauya newana wenyu ini nditoriwo mai wanguwo nekuti imi mafukidzira vana wenyu mai wangu andifukidzirewo tochitaura chii nyaya yenyu asi havana kukwanisa kudaro kana kuti kuteerera mai vari papa vakasimuka nandakarara mukamba kanonzi pamachesa kadiki diki so panga paine chitofu changa chiripo wakandijambira kwandanga ndakarara wakandikikiridza wachida kundikumura masokisi ndikabata masokisi angu murume wacho akajamba kuuya kwandanga ndiri akanditi iwe pondo iwe pondo iwe bva andibata pano pahuro kunditikinyidza pahuro ndakabata masokisi ndobva ndati sunungura pava nemurume anga ari painzi wamukai warimo muno ndiwo vaikwanisa kubata wakudhonza nemudzimai wangu wachidhonza wachibva wandikumura masokisi wandikumura masokisi stofu yakapidiguka ichibva yandobayawo kana yakatondikwadzawo apa zvaita sekudaro vanditorera masokisi avo ndopa wakasiya papa hawana chawakataura kana kuti chawakadii asi ndo wakauya nevanhu vachiti nini ndini mai wevanhu ava wamai mwana wangu uyu ndiwamapumha kuti ndiye muroyi ndikati aiwa zvakanakai Mai avo vakabuda panze, tanga tiri mukamba, vabuda panze vakadaidzira vakati village we, village we, uya mune murwere afamba, murwere wenyu apona. Zvechokwadi ishe ndakati nini wachienda, ndakasara ndikagara, handina kukwanisa kudzokera kumborara pandanga ndakarara. Mai vapo vakanga vatora masokisi angu vakatora kubva waisa pai mubhurugwa, waisa mubhurugwa wachibuda wachibva wadaidzira, wadaidzira wakati murwere wenyu afamba adini apona, wachibva wabuda wachibva waenda. Wakufamba wakati imbwa yenyu yandiruma. Ndakaona mapurisa akuya akundisunga akunditi imbwa yenyu yandiruma. Ndikati aiwa zvakanaka ini. Handina chandakwanisa kungokuramba. Ndiwo masoko angu changamire. Zviri kutaura. Masoko ari kunzwikwa. Ndiwani taurai? Ndini taurai. Pamusoro yechangamire. Ndini pane madambudziko. Awa ndisekuru wedu. Vapondo ava. Tigere zvakanaka kumusha uko. Chakatanga kuvapondo ava vaigara kuvillage kunonzi kune rimwe village kuTwelve. Tiri 12 imwe chete. Asi wavo vakazotamira wakauya muvillage patiri tava padhuze nepadhuze. Wachiuya vachibva kwavo vanga wakatamira. Wakasvika kwandiri vakanditi muzukuru ndaapadhuze pamba. Ndikati ah zvakanaka isekuru. Tinenge tichingoshanyirana aiwa hapana chakaipa. Vasangana neni vakasangana neni panzira. Zvikanzi ah muzukuru ndine kuchema kwauri. Ndikati ah munochemei sekuru? Zvikanzi ndoda kuti ndichayewo zvidhina panhanga yako. Ndikati aiwa zvakanaka. Munouya kumba totaura nemudzimai nemhuri pamba pangu. Zvikanzi aiwa zvakadii zvakanaka. Sezvinei wapondo wakauya nemudzimai wavo pamba pangu manheru zuva ratodoka yangu yaitwa ah tikutodya tikutodya vanzi aiwa tatobva matatobva nhau yandanga ndauya nayo muzukuru nhau yezvidhina. Ndikati aiwa zvakanaka sekuru muda kuchaya ma1000 mangani? Zvikanzi aiwa inini muzukuru ndoda kuchaya ma1000 akati kuti. Ndikati ah mukati makati kuti haana nhau. Taurai kuti 7000 5000 zvikanzi ah ndikuda zvema wakati 7000 wabva wangotaura namba yandataura 7000. Ndikati kana sekuru machaya inini semunhu asinawo zvipfuyo munozongondibatsirawo nekundisiirawo 1500. Zvikanzi aiwa muzukuru zvakanaka. Ndikati mbuya muri kusinzwa zvatiri kutaurirana. Mudzimai wangu anga aripo. Ah zvakanaka. Kumamisha kwatigere tinoitawo tsika dzekubatsirana batsirana, vatsvaga vanhu vavo vanovabatsira. Vanhu vakatouya kuti ah tiita apa, ndati aiwa itai henyu tiri pamwe chete. Tiri kufamba tiri kufamba kubva ndati mumwe musi ndamukira kugadheni kuseni kwaukama zvinhu zviri kufamba zvakanaka. Pandasvika mombe yasekuru wangu iri mugadheni yakarara. Ndikaenda kumba kuna ambuya, mbuya gogoi ndopanga paine asekuru vadiki. Zvikanzi ah pindai pinda muzukuru. Ndati ah ndauya. Mombe iri kuno kugadheni. Asi iri kugadheni haisi mugadheni mangu, iri mugadheni masawiro wangu. Magadheni edu akabatana. Saka tinongodzingirana zvipfuyo. Mwana auya tiri wairi nemwana. Ndikati ah mwana mombe hatisi kuona payapinda napo. Uyu mugadheni ndemasawiro wangu. Ngatitongoti ipa yangopwanya ipapo yosunga mudzira yabuda nekuti payatsekenidza napo hatisi kupaona masazo. Zvichiwa takabvumirana nemwana, sawira wangu akauya ndikamutaura kuti ah ndazobudisa mombe yasekuru wangu apa asi hapana payadini pandaona hangu payadya. Ndiri kutaurawo sawira wangu anditi ah yaruma ruma pamba iyi. Iyo mushure mekunge mbuya wati nditi ah magadheni ikapinda inongoda zvakapfawa pfawa. Ndikati ah kwedu kuno haina kudya pandaiva zvikadza zvakanaka. Ndibva tagara ndanga ndine mumeri wachibawa ndakadyara musi wa 15 June 15 June zvekuti chibawa ichocho icho dai kunzi chisina kudyiwa dai chakutomonoti chiita kuti zvekukapurira mvura nemabhaketi. Ndakanga ndaenda kuHarare. Mombe bva yarara bva yapinda imomo bva yadya bva yadya nekwasarira wangu uya futi nekuti kwakwa netumera manje zvibawo zvaamoya zvikonaka zvakapfawa zvainodini zvainoda. Ah kubva wataurirana taurirana paya kubva wabhadhara saviya wangu uya uya 5 liters 5 liter yefertilizer ne 2 kg yembeu. Mukadzi wavo ndiye akabudisa zvinhu izvi iwo achinzi hawapo. Ndikunyatsonzwisisa ini mudzimai wangu bva ati ah inini pachibawa vandifonera ndikati ah iwe pafoni patoti chibawa chiya chadyiwa apa ndototaurawo kumba kwatoti ah chibawa chondibvunza mugere sei ndati yakusha kurira chibawa zviri kuti kutoita atime time ndazotaurawo kuna sekuru ah sekuru zviri chibawa chandaitodada nacho chiya chiri kunzi chadyiwa asi ah chibawa chandirwadza ah dai andibhadhara munhu upi iye ndozofona futi awa manje ndoti imi mombe yadya zvikanzi ah mombe yadya ndeyasekuru mapei ndati ha zvazvinoita wakomana vandatotaura nasekuru ndati ah mombe yadya ndeyeukapo zvikanzi nasekuru wangu hanzvadzi yamai wangu ah musabhadharisana Mama mafunga edu kubhadharisana hakuna kunaka kana makagarisana vanhu munongotaurirana because chipfuyo mangwana uchachiitawo. Vandamboitawo chiramwa chiya chekuti ah, yange yakatofawo sekuru, ah, zvinhu zvacho chichi munongoziva zvinoitika kana munhu uchinge wagumbuka. Ah, bva tafamba, bva ndadzoka kuya kuya. Ndichidzoka ndakasangana nasekuru wangu vari pamberi pemombe. Vari kuenda paovhoni paya. Ubva watoti ah, muzukuru wakadii? Ndikati ah, ndiri right sekuru, amene wenyu makadii? Zvikanzi ah, muzukuru ndandoda kuuya kumba. Ndikati orit, zvikanzi ndiwo wakapindura dambudziko rekudyirwa nechi nemombe. Ndikati ah, ah, zvinoitika sekuru, zvinopesanisa zvakawanda. Sezvinei hazvina mhosva, ini ndanga ndakatotaura kuti zvakadini zvakapera. Ah, patagara paya ini ndikuchayawo zvitina zvangu kugadheni kune chimwe chidziro chachiriko nekuti ini handina mombe saka kugadheni kune mvura toita kutagurwa nemaoko tiri kuya wauya kuovhoni kwatanga tiri ndine mumwe ari kundibatsira ikoko kuronga ovhoni iyayi nevakomana vakanga varipo vakati wandei wandei zvikanzi a ah, ndiri kuda ndakavagashira sasekuru wangu handida kuziva kuti vane pfungwa ipi ndingoti ndezvemazuva ese kazuva ese kuru ah kanjani kanjani totikwanisana takamira hapana akagara pasi Ah, vakomana vari kumhanya zvidhinha vanoita zvekutambidza kamunongozizivawo zvekuti zvinenge zvakawanikwa munhangaka. Ah, vakomana bva vatoitawo nyambo dzavo sevanonzi ah, nhai makombe hauneti here? Saka kumira kwatakanga ndaita nasekuru kwangu anyanya kudini? Nhambo yange yashota yekugashidza chii zvidhinha. Vandati ah, sekuru rega ndimbobate bate apo kwangu akunodoka. Ah, ndichingopinda botsi bva wadaidza anga ari pamusoro peovhoni munawa aitirongera. Ah, munawa uya kuno. Panhamba yamunawa paya paya patoshota futi. Tikati ah, vanhu vari kungotaurawo ko ungaite sei? Ah, vari kutaura taura paya paya vakuti sekuru vari kutaura kuti ah, mombe yakazodya kuna mgiyo ndoda kuuya kuzotaura kwauri nekuti muripo wangu hauna kudini kundifadza. Ah, vanhu vanga vari paya paya vanga vakawanda zvanzi ah, iwe mapepa wakupenge unongoziva zvinenge zviri pachaunga. Ah, ungati iwe ungati watoitiswa hako 5 liters yefertilizer ne 2 kg vamwe vanhu muno muvillage vari kutoripa mombe vari kutoripa mari nematoro Nhingi akazotengesa mombe akapiwa chairman iye akamupa mufananidzo wemombe yasekuru wangu apa yainetsa kuvillage zvikanzi setera akatengesa mombe nenyaya yekuti yaidya magadheni zvikanzi ah manje inini handingambotengesi zvikanzi ah munofanira kufunza kana zviri izvi ah pano pano vari kutaura paya paya vati ah saka inini ndinenge ndinenge ndiseni ndisingagari pasi mudzimai wangu ndopakatoti ziva nhongo pano ndo ari kupindurwa hana pamwe ari kuzivawo vangoti ah sekuru munotofamba nadzo ungaite sei zvikanzi inini kufamba nemombe inini manje ini vanhu vangosiyana nazvo waenda tafamba waenda wanorara kuseni ndikuchera dhaga rangu ndogadzira pamba hatisiri kugadeni kuya wabva wauya zvikanzi ah muzukuru vamuka here ndati ah ndamuka musekuru zvikanzi ah ndandikufunga kuti ininika wanga wakutakura zvidhina zviya zviya zvawakanga wachaya zvawakanga wachaya zvidhina zviya zviya wakutakura wachiendesa kwawaiendesa kuti wagadzire zvawaida kugadzira ndichitoti haa munhu anodi achaita zvangu apa wauya wega nemuromo wako wakati ah muzukuru zvidhina zvakaita asi hazvina kunyatsotsva zvakanaka ndiri kufungidzira kuti ndidzosere futi zvidhina izvi zvitsve zvakanaka kuti pandozokupawo zvako nezvimwe zvinosara kuti pandoda kushanda padini panake ndikati aiwa sekuru hapana chakaipa ndinoona nemi zvikanzi ah orit makusena vachibva waenda kubasa kwavo vachinotakura zvidhina zvavaitakura kujecha rangu pandabva ipapo ini ndapedza takura jecha rangu kwakumazuva rodoko Ndaenda kuna Billy ndaida kuti andiisirewo floor. Ah. Iwo waenda kupi kwawataura ku kwawaiti kubhanu. Ah. Vachibva vadzoka ikoko ndokwakatangira hondo. Kunzi ah sekuru warwara. Saka wakatuma kamwana pamba pamba. Kamwana waibva kasangana nekamwana kangu kegrade 2. Ini mudzimai tataenda nokumbira Billy ndamumba kwake. Ah, kamwana bva katouya paya paya. Tatodzoka isisu gogo iye ah masikira masikira baba. Mwana akuti ah mamuchitsvaga. Ndikati ah ndaichitsvagwa nani? Zvikanzi ah mwana wako ase kuti mapepa auya panapa. Ndati ah kwanga kwakanaka here? Zvikanzi aiwa handisi kuzivawo bai. Ndatoti kumwana ah alright wangu wachidei? Zvikanzi ah asi chandinetsa munongoziva kuti kwewa kwere. Zvikanzi ah vanhu vangatomhanya vachienda ikoko. Ndikati ah kwewa dii kumhanya? Ah mudzimai wangu vati ah imi madarowo mwana here? Mwana ari kutsanangura pamwe kuri kunyoreswawo kana zvefetiraiza semunhu ane utungamiriwo futi munharaunda mupi muno pamwe pane zvaitika ndati ah kana zvatijamba zvadini zvatijamba ah, mudzimai akubika manheru ukaibva auya nemudzimai wake zvikanzi ah gogoi tikati ah pindai eh, kitchen yanayo yatikusenzesa enda ndaisisa floor taamubhani ah, mutori nemapango ndomuri kubikira mudzimai wangu nevana takagara ngayapindawo muya muya ndomati kutoshandisa sechi sekicheni nekuti kwakanyorowa kawo zvakanaka zvikanzi a ah, makombe ndauya panapa ndati ndikuzivisei kuti sekuru wenyu wadini warwara. Tikati ah, kurwara isi tanga tiri tese makuseni apa. Zvikanzi hongu. Tikati kurwara murwariroi? Zvikanzi ah, kutorwara chaiko, kutoiswa pamoto, kupfekedzwa majuzi. Muise munhu akati ah, kuti haasi malaria. Zvikanzi mukai ah, pamwe anogona kudaro eh, malaria nekuti ndikuti ndiri kunzwa nayo kuti makatoisira moto nekudidi wodedera dedera. Warikoti majoini kupera simba. Vandati ah, oh, aiwa taziva. Ko madii kuvaendesa kuchipatara? Apa anga amanheru. Ndikati ah, zvakadai sekuti mune ngoro kai munotobopa modini moenda kuchipatara. Zvikanzi ah, kuti zvingade chipatara? Ah, ndikati ah, kana singade chipatara zvingawa zvii izvozvo? Ndini ndiri kubvunzwa mukai auya pamba pangu mai madero. Ah, zvikanzi aiwa. Ndikati ah, ini pfungwa yandinotori nayo ndikutotiwo ndiri kutofunzawo kufunzana pamunhu pareserve magazana. Ndikati ah, ko uya murume anoita zvekutesta malaria anonzi Kwerekwende. Hamuna nhamba dzake here? Eh, mumudaidza. Ah, zvemazuva ano unotoziva kuti ukatodaidza munhu pamwe anenge ari kure semunhu afamba nebhasikoro motoona kuti mungaite sei. Mukanzwa ati dhadha zviri kuramba zvakadaro. Isai munhu muchi mungoro nekuti sekuru vane mombe dzavo. Ah, tawirirana naMukai. Hanzi ana Mukai, ah, rikati zvipi izvozvo. Tikati ah, saka kurwara kwacho kana Mukai ah, anenge akuvhumuka vhumuka. Tikati kuvhumuka kwekurasa njere. Zvikanzi ari ngoti ndiendesei kwaMakombe ndiwape ndiwape zvinhu zvavo. Tikati ah, kwaMakombe. Vana Makombe wakawanda. Zvinhu zvavo. Anyatsoti pano pataura iyi. Zvikanzi ah, handiti imimi ndimi mune mombe dzaka mombe dzake dzakatya mugadheni menyu. Zvikanzi anga ari kuti ndiendese fertilizer yaMakombe. Tikati aiyo, nayo fertilizer iyo takatoikanzira kudhara. Tikatoregererana nekutogarisana magarisano akadini akanaka. Zvidhina zvamukuedza kuda kutaura kuti because pakabva pamwe vari kutaura nyaya yezvidhina. Tikati aiyo, zvidhina ivo ndo vatouya kwandiri makuseni kapaya ndichitaura navo. Wakatonditi handisati ndapedza nekuti zvidhina zvakawandira mumasaidhi umu hazvina kutsva. Saka handisi kunyatsonzwisa nyaya. Zvikanzi ah, kuita kunge kurasa njere. Ah, oh oh. Ava ndikati ah, zvakanaka imimi endai. Wakabva wati akuenda. Ndavabudisawo nhanga zvakanaka. Vandadzoka mumba. Ah, mudzimai idzo zviri kutotaurwa izvi. Ah, mudzimai anoti ah, zvakaoma. Eh, apo Bhiridha wanga ari kufanira kubva tarara. Bhiridha makuseni paauya. Ndatotaura kuti ah, chamwari sekuru wangu akaronza wasungwa bho but nyaya yacho yakadai yakadai yakadai. Zvinofambawo sei? Because vari kuti ndine zvinhu zvani zvamakombe. Ndikati ah, nekuti awana mukaenda vanhu vati endai kana paine zvinenge zvaitika mozondidaidzawo nekuti ndakaona kuti apa kutaurwa nyaya yekunge zvinhu ka zvakuda kunyatsoti munhu arara since ari kunzi ari kurwara inenge malaria ende kazvitorera kuti malaria iri kudini iri kumurwadzawo pamwe tiri kutofungawo nepfungwa dzangu. Ah, but aswera ndichisa flow yangu kumapatarara mangwana kuseni vandaona sekuru boabhiwa yamukai. Ndikati ah, mukai wamuka here? Achitakura jecha rikuwaka. Ndikati ah, shamwari wamuka? Zvanzi ah, ndamuka. Ndati handada kutokuona. Zvanzi ah, zvakanaka ndikumbonodzikisa. Ndatoti kumudzimai ah, handei tibva taone gobo wapi, tibva tanoone sekuru sinzi nhasi tamboti timboti zororei tibva tambofambirei kuona sekuru kuti wadzoka musha. Ndasvika pana sekuru wangu paya pana bowabi. Tati ah, tatouya kuti tione sekuru. Zvanzi ah, wanhasi wambomuka. Aiwa watori panze pai pamushana. Ndikati ah, zvakanaka. Ndati ah, ndabva ndaitira kuti ndinzwe nekuti vanhu pari kufambwa apa zviri ngonzi ko imi makaita sei mapepa? Makaita sei wa mapepa wari ngonzi wari kuchema nei? Ndikati aiwa hapana zvatakawaita isu. Zvanzi ah, vanhu munhu akauya achitondibvunza achipfuura. Ndikati hapana zvandakawaita. Ndikati ndakutaurwa mukai. Zvanzi ah, zvinonetsa makoni. Zvinoda kunozvinzwira. Nekuti munhu zvanakira izvezvi izvi zviya zvaaita handizvo zvaaidini zvaaisoita. Nhasi ari panze ari kutaura. Ndikati ah, zvakanaka. Patasvika ndakaona ndichisvika panga paine tsano wavo mudzimai wavo. Ndinobva ndasimuka nemudzimai wangu nemudzimai waMukai. Mukai akatodaidza mudzimai wake akatoti ah, handei tino muzukuru yavo yati ndakunoona sekuru. Nekubva abvunzira zviya zvairotomoka sekuru zviya ndiMukai ataurwa mukadzi. Tikanzi ah, zvakatonaka futi izvozvozvo handei. Tasvika paya paine mudzimai wangu vanga vakagara paberere zuva ranga richangonoti budirirei vane mutsvimbo vari ipapo. Ah, tasvika tagarirawo nechekumberi uko semunhu anga akazembera kumadziro. Mudzimai ngobva agarawo nechekuko tsano waya bva wangu vari papo. Ah, mamuka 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 sekuru. Ah, tamuka mamuka sei? Vakati ah, dziri seiko nyama dzandiri kunzwa kuti dziri kurwadza idzi? Zvikanzi aiwa muzukuru ndanga ndazunguzwa asi zvinoiti. Ndikati ah, kana bhazi nairo rinodini rinombozunguzwa unozonzwa rimwe nzira mirwa murodhi rimwe radai. Ndikuona kunge nguva dziri kufambei vari kunonoka kusvika panyaya. Alright. Sekuru venyu avo vari kubvunza iwewe kuti uya kuno kudare unditsanangurire zvauri kuita pamuviri wangu. Right, zvaita zvakanaka mai, ndopamuimba kurega ndichiti jambei, ndada kutosvika. Sorry changamire. Tiri pokutaudzana paya paya, zvikanzi, "A, zvaita zvakanaka. Mudzimai wangu ndiye akanongedzwa uroyi nasekuru wangu ndiripo ini nechigunhu wakagara wakanongedza mudzimai wangu kuti iwe wanga uchida kundiuraya, wanditadza." Ndikati pane vanhu vanga vari pano, iyi nyaya handichaigoni sekuru. Matokanganisa matauriro amuri kuita. Uyu mwana wewani akaberekwa. Ndopandakabva ndasimuka, bva ndati no, ndakananga kuna sekuru Setera, vanova hanzvadzi yambuya wangu avagerapo. "Sekuru, dambudziko ratasangana naro, mwana wenyu apumwa nasekuru avo." Akati, "Ah, pamwe wane mumwe kutaura kwangu wari kuita, hamuna kunge mawabvumbura here? Handei tinonzwa." Takasvika zveshuwa, ndo pamanzwa vari kuedza kutsanangura paya vati, "Ah, ndauya kuti ndinzwe kuti maitana sei newana, ishoko rechokwadi here?" Avo vakati, "Mandifuta. Imi mauya mabvumbamira mwana wenyu." Zvikanzi nasekuru, "Ah, iwo zvandawabvumbamira, ndanda kungonzwa kuti iwe une idi here rekuti mwana wangu adini, akuroya." Zvikanzi, "Ha, ehe." Sekuru kati, "Waita bvataudi." Pakanzi waita, mudzimai wangu akabva atosimuka zvishuwa, bvabatira masokisi, zvikanzi, "Tichimirira mai wenyu, ndichabudisa chii, umbowo uyu." Isisu takatogara kumusha uku, takatomirira mai wasekuru wangu kuti wauye. Sekuru avo vakavharisa, vakati, "Aiwa, ndazvinzwa zveshe zvaitika izvi. Iwe Pondo, kana wouya, uye kumba kwangu, usanange kumba kwaMakombe, nekuti nyaya yako yakumusha kwayo. Uyu mwana wangu wawadaro." Ndo patakasimuka ipapa. Ndakazogona tsamba yauya yedaro ichiti ndikudiwa kupi kuku. Saka pamiri pawo handina chandiri kuziva nechacho. Yakanaka changamirei. Handiri mamwe ari pano vatanga kubviswa zvaarisa pamiri pake. Iye anotaura maisirwo aakaitwa nemaonero ane namaziro ake okuti akandiisa sei. Kana atsanangura nemaziro, kana asingagoni, zvoenda seri kwechuru kaundoonekwa. Baba achangamisa, ndikuona kuti yaida kuti itange yaendayo useri kwechuru. Unoenda kuna chiremba kundoona kuti pane uroyi here kana kungopumhana chete. Simukai muende kuma.